gaizika kune vakadzi vanorova, kurova chaiko, kugadzirisa munhu, kubika munhu gaizika zvakaoma zvatooneswa isusu, zvakaoma chaiko chaiko. Ende mukadzi ya ndonga ndichihera, ana chihera, ndonga mungoziva kupenga kunoita vanana chihera. Ndotoona kuti mukadzi iye ndichihera guys, because marovero aita munhu ka, ende pamusoro payo kurova murume futi marovero aita umwe murume ka guys, unototi murume wopachake. Zvoda kuti muzvionere mega guys. Ndisati ndapinda munyaya guys ka, ndoda kuti kwaziwai mese munofara here kwese kwamuri, kuri sei kumativi mana enyika, zviri kuendeka here? Ndisingakanganwi kutenda vese vakasubscribe to this channel nevachasubscribe guys, nchiti hapana chekumirira. Vasati vasubscribe, click your notification bell kuitira pese pandinouploada latest video guys, hamuzodarikirwi. Ende musakanganwa kulike mavideo, handodi atouya nawo pano guys. Nyaya iripo inyaya yakamira yakadaiwo, nyaya ndasanganawo nayo mastreet yomwe mukadzi anga achirova murume mumota, akavharira murume mumota. Ende murume uyu iboyfriend yemukadzi uyu. Endobva arohwa, akavharirwa mumota, madho akalokwa, mahwindo akalokiwa, kwakutanga kubika munhu picture ndo yamuri kuona yakanzi Harare man beaten up for around 30 minutes by his official girlfriend. It is claimed he had been found with another girl in that car. Ndo nyaya yachona, ndo zvanga achiroverwa izvozvo. 30 minutes munhu achibikwa, munhurume achirohwa nemukadzi guys ndakoti hakuna vakadzi nezvii, vanhu vachingonzwa mhere mukati. Sachazoita ndazoendawo kumacomments, vamwe vaitaura kuti uchimirira kurohwa iwe une mota, you drive off, mozotaurirana mave 2 umwe wakati ndo news dzadzichitaurwa namadam boss. Umwe ndobva ataura kuti ko kungosiyana nemunhu, why abuse someone kuabuse munhurume. Chaichitika pavideo iyi guys ka, macomments nchangoisa kuti mongosverengera, handingapedzi ese, ndingakupedzera ichi nguva yenyu. Pavideo iripo video yacho, anoda video unongotora nhamba dzangu kucomment section ndokukanira video kana uchida kuona video yacho na kuwhatsapp because munhu vanhu vazosara kuzovhura door kuti hadi vanhu vaone kuti chii chaichitika. Munhu atogadziriswa kudhara atopedzerwa, atosheyiwa murango wake. Saka guys, ndo nyaya ndaiya nayo nchiti munoionawo sei nyaya yekuti murume anodi abikwa nemukadzi, kugadziriswa arimo mumota make. Guys, kuna vakadzi vane zvinhu, varume chaivo chaivo, vana chihera vanodi vanobika thank you guys. Chiti kunoisa vasati vasubscribe guys, hapana chekumirira, subscribe. Pasina imi guys ina handipo, saka ndokutenda netsigiro yamuri kudi, yamuri kupa.